uyu hana kana zuva raakataura kuti ndarwara, hana zuva rakambotaura kuti pane zvandiri kunzwa, asi murume ndokutoti izvo vanhu vakatodya manheru ndokubva vaenda kunorara mangwana makuseni murandakadzi ndokungomuka achiti vedu wei uya mundionero murume wangu zvaari. Vanhu ndivo vakatozovhura mablanketsi kuona kuti murume zvishokori paakarara munhu uyu akafa, akatofa kudhara. ndokubva aitorwa munhu, ndokubva vaenda naye akanoitwa postmortem. Aitwa postmortem, shoko rakabuda nderekuti izvo murume uyu hana yake kana kuti moyo anga nechirwere chemwoyo. Okay, ndo zvavakataura ivo. But vanhu vanoti ivo ndokugara kwavo kubva kumurandakadzi wavo nevana vavo hatina kana zuva rimwe chete rakati kaenda kuchipatara kana ravakataura kuti vairwara zvinhu zvinoenderana nezvizvizvi. Asi ndochirwere chazobatwa nematambudziko saka kwatiri chiri kutinetsa. Right, nyaya yadaro murume uyu, asi murume uyu kumashure vakambogadzwa dare vari vanhu vanokwana kuita 3. Vagadzwa dare zvikunosvika kutoenda kwasabhuku kwamambo, vagadzwa kudaro pakazobuda mashoko ekuti izvo ivo pachavo baba ava vakataurawo mashoko ekuti izvo kana iri nyaya iyi ndaisafanira kugadzwa dare ndega, sei ndichigadzwa dare ndiri ndega iri ndisiri ndega. So pavakati nyaya iyi yange isati yapedza kutongwa ichinzi vanotopiwa madhesi kunzi vanofanira kuti vazoita sei, vazoenda kudare baba vachibva vafa kudaro. Vanhu vamwe vavakataura vaya kuti sei ndichienda kunotongwa ini nanhengi tiri vatatu, muchisiyawo vanhu vakafanana nanhengi vanofanira kunge vari panyaya iyi. Nyaya yaipomerwa vanhu ava yange iri nyaya yekuti izvo pano mumwe mwana ari kurwara nenjere mukati menzvimbo izvi, achirwara nenjere vaipomedzerwa achinzi ivo pachavo kuri kufambwa kune kubata kwavari kuita ivo. baba ukuzoshaya amo baba vepe vakabatwa vari kunzi vakabatwa vari vatatu, ndokuda kutokwira matarivo vachiti izvo tiri kupomwa vanzi tiri kupomwa kudaro vakapiwa n'anga kana vanhu kufamba naunzi fambai vakaramba vachibatwa ivo zvechokwadi. Varambe vachibatwa kudaro vachibva vati izvo aiwa hongu tiri kuramba richibatwa zvedu but tiri kukubatisirame richibatwa, nekuti kana muchiri vanhu vari kuona chaizvo musabate tega isiso kunhengi mavasirei. Baba vafa kudaro vachibva vanzi nyaradzo zvinhu zvatori negore zvaitika. Handiri kutaura ndiri kukanganisa mutauro wekuti nyaradzo kugokwe kunonzi munhu anodzorwa mumusha, right, kana kuti kukomba gova ndi kukomba magadziro. Zuva remagadziro vanhu vatopedza kuti magadziro apera, mangwana acho ndo pavakawanika kuguva kuya kuine vanhu vakafa vanokwana kuita 4 vakagara paguva. Chakave chishamiso chokuti vanhu vaitonobvunzira kuti imi vanhu vatiri kuona apa nhare kuti patori nerodzi rinodarika padhuze vachiona vanhu, asi munhu wese akaona vanhu ivovo anoti vanhu vandoziva uyu umwe ndinhengi uyo ndinhengi, asi vanhu vakafa vese ndiverudzi rumwe chete. But pane nyaya yakaitika yokuti mumwe mukadzi akapedzisira kudarika ipapo ari mukati mekubvunza kunze zviri kutaurwa kwamuri kubva nazvo ndizvo here, akati ndizvo, asi inini vanhu ava vandishevedzera, pane izwi randashevedzera, asi izwi rashevedzera nderanhengi pavanhu vakafa ava. Mukadzi akaudzwa mashoko aya nekuteerera mashoko aida kuzoudza vanhu. Mukadzi akaroorwa mufamily ine murume akafa uyu, right, ane guva iri achiti pashedzwa mazita ekuti nhengi vaudzei kuti vanofanira kuuyawo kuno. Ari maseno ngwana kuti vangani 3 ari maseno ngwana 3 vari kunzi vanhu ngavaite sei ngavauye kuno. So mukadzi uyu paakasvika pavanhu ava akati inini zvamuri kutaura ndizvo vanhu vandavaona izvi zvinevasiya apo zuva ratidza kuti richangosimuka, izvi zvinasiya vanhu ivo varipo, but havana kutaura neni pandadarikawo zvikasikurumwe mane munhu ashedzera. Asi zvandanzwa ini ndezvekuti izvo havana kutanga kushevedzera, ndichidarika pavari pandazviona ndaramba ngatarisa mberi ndanzwa sekunonzi munzeve dzangu pane huni yachikorwa kuti pandacheuka handina kuzoona vanhu ava. Chandanzwa izwi rekuti hei udza nhengi vanofanira kuti vauyewo kuno kwatiri. Handina kumhanya ndira kuita sei, ndatofunga ndingakuvara ndokusaka ndazofamba kuya kuno. Pane kutaura nyaya iyi ndatozviona kuti nyaya ndinoda kutaura ndiyamuri kuita sei, yamuri kutaura ichokwadi pane pandacheuka vanhu ava handina kuzovaona, asi handina kuzoti kwanga kwakutya here kana kuti vachiripo but vachiorera huni munzeve dzangu. Saka kubva zvakanyanya kusvika mai ava
pavakati nhengi avana kutaura mazita vakanyarara nokuda 3 days vaita 3 days mai ava vachidarika futi nerodhiyo ndikubva varohwa neshamhu dzavasinganikwadziwa zvikanzi vakufamba vakutosvika mumba mavo ndobva vachiwerirwa zvakare huni munzeve kuti wandinzwa kuti ihu ndiri kusvikoka 3 iye Sabhuku havana kumutaura. Sabhuku musi wafriday wavamuudza ndio musi wakafa. Sabhuku achibva atoshaya akabva atoshaya so ashaya Sabhuku vanhu vari paguva paya mwana wemunhu akafa. Mwana wemunhu uya ari kurwara nenjere uyo kuno vanhu wakatangira nyaya yachinziso vanhu vari kufunga kuti vari kuita zvinhu zvika ndobva asumuka paya achibva ati ndaikumbira kurudzi rwevanhu vatiri parufu pazuva ranhasi kuti chakanaka chii kuti munhu achirwara nenjere munotombomuona dzimwe dzenguva muchitombotaura naye kana kuti mukambomutuma dzimwe nguva anogona kutomboita chii chakanaka kurwara njere nokufa. Madii magadzirisa zvinhu zvenyu. Mudzimai kuti muroora uyu paaipfuura padhuze neguva paakazoona vanhu vakafa kudhara vakagara pamusoro peguva akanzi enda unoudza ningi kuti vatijoine kuno vanofana kuuya kuno. Vanhu vakataurwa ava ndivo here vaitaurwa nababa vai vasati vafa kuti sei musina kuvatongawo. Ichokwadi ndo vanhu vachona ivavo. Vanhu vaitaurwa nababa sei musina kuvatonga ndo vanhu vakazotaurwa nevanhu ava. Asi kwese kwavaifamba manje vanhu vanga vasingabatwi. Pakaipa saka izvozvi Sabhuku akabva afa. Vamwe vaviri avasati vapenyu. But Sabhuku anga asina kuzwa. Musi waudzwa iwo ndio musi wafa. Ende nzira yakafanana zvakare hakuna akagara ambodzwa naSabhuku kuti ndiri kunzwa musoro ndine mudumbu kana chi Sabhuku akangoonekwa vafa. Vamwe tu vacho vakaudzwa here kunzi ndiwo mashoko akataurwa nemufi. No, Sabhuku ndo vakaudzwa chinzi ngavaudze vanhu ava. Asati aziva kuti kozime Sabhuku pasati afa ava akaudza here vanhu ava. Ende mukadzi uyu haasati adzokerwa kuti audzwe kunzi shoko rako rakasvika kuvanhu ava akangonzi waudza vaviri kwasara 1 wachipa akapesa kumuudza achibva afa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yameni o, waroya wana pilo mumba iwe. 4 minutes to 11. Bridge vs Capital. Irikuti, are you a civil servant or a pensioner? Urukutsvaga chikwereti chema $, here checellphone kana laptop. Bridge vs Capital iripo kuti ikubetsere ine chimbi kuwana maloans aya. Munogona kutora chikwereti chemari yema $, kana Zim dollar. Kana kutora magadgets, solar, mastovu, magas tanks, nema gas fridge.